akatengesera saka tichitaurirana kuti munda wangu ngaudzokere. Akaramba mukomana akati handidzokesi pamunda iwoyo. Aibva andozvara aisumuka, akasumuka akabva aenda mumunda ndamusvikira ari maimomo. Ndikati zvori kurima munda usiri kuona ere kuti mumunda umu mune nemabhanana nemakotapeya. Akatora badza akachera zvese akarasa musanga. Ndichimubvunza, regai kudaro kurasa, munondiona kundibvera kuti ndiri mwana wemukadzi. Regai kudaro, achibva aramba ari kundoita ari kurasa. Ibva ndanyarara. Ndazoti ndasimuka ndaenda kuchechi ndadzokera ndaonazve futi mukomana arimo akutoisa madima mune nemagwere nemabhanana futi. Ndakamubvunza kuti makapiwa manaaniko? Mapiwa nani simba iri muita kuti munda yemuri kutora? Kazi vanhu vacho variko wandipa vanitengesera munda iyoyo. Ndikati watorei vanhu vacho? Ndipo akabva aenda kondongedza vana naye kwachikomba wana Musudzi. Saka vana vaya mukomana akabva azondouya. Mukomana takaenda kwaamambo Chikomba nemasabhuku. Saka svika ndakaenda kwamambo Chikomba avanga vasingauyi. Ndichisvika ndikaenda ndakakana 10 kese vasingauyi kumhosva iyoyo. Ndinasa Chikomba akati vanhu vacho vakaoma. Iye mukomana bhazi vamba kuchinja kuti ndati kutora munhu danho rangu ndakutora mukomana mukuru waMusudze kuti havasiri kuuya hawoba nditore iwawawo wambire nambuya mumunda imomo wadini wagadzirise munda iwoyo. Tikabva taenda diko mumunda imomo kuti tiwambe kutigadzirisa. Mai vaya vakauya, mai waMusudze wacho iyeyo akabva andoyawo kuuya imomo. Yabva yaita noise. Mukomana uyu mukuru wacho waMusudze uyu wacho uyu nyakutengesewa na nyakutengesa anogara auyu. Uyu nyakutengesa abva aenda kuwana kwachikoko nyakutengesewa. Saka ndakabva ndandogara kumirira. Wakatonga wakati inini mukomana mukuru tonga hako kuti zvaita ndiyo mukomana wamukuru Chikomba. Akabva atonga bva apera. Akamba bva andomuka mukadzi uyo mai wacho akabva atora muti. Akatipinde munda macho atora muti wekuda ndirowana. Handeshe ndinotaura, ndinonga ndiri ndega. Achitora mabadza angu nemasirasha aibva arasa musanga. Ndikiti ndiona mabadza angu haana kundipa mabadza iwaya. Akabva aramba akadaro mai ndiye mai kwaChikomba ari kurwira mukomana iyoyo. Saka ndibva ndandosumuka mari aibva asumuka mai wacho mukomana kwaChikomba waibva waenda kumba abva aenda kukandira vazukuru vanga vari kuzvidhina. Aisumuka imwende muroyi. Ndivo iyoyo wakaenda ko. Ndaizwa. Nyaya yedu ndeyekuti mimi lendi yenyu yakatengeswa. Yakatengeswa ndiani? Ndemwana wacho waChikomba. Ni mwana waChikomba. WaMusudze. Musudza Chikomba. Musudze wacho uripi? Musudze wakashaya kandi yanga ari mama. Saka inika Amari mama. Chikomba. Ngomba ndi mama. Ishe. Akatengesa munda wenyu ndiani? Mwana wacho. Uripi? Ngawizva. Ndiyo akatengesera. Akatengesa wacho uripi? Akatengesa uripi? Kana muchiti hasati asvika muruti, taratidza. Samatsikira. Saka nyaya yakamboitika Samatsikira. Ndaimboshanda kuJohannesburg 2018 2017 pakaitika noise yakamboitika kumba ndiri kuSouth Africa. Saka noise yakaitika ndenyaya mingi. Iyo kwaChikomba wakatengesera wakapa muzukuru munda wamaifuti. Nyaya ndobva yatongwa yakanotongwa kwamambo Chikomba yapera. Pane bepa rakatoya kunokura ranzi rakasara kwababa sabhuku Dasa here. Yakapera nyaya iyoyo isi atoti yatopera because yanga yatongwa. Saka zvakazoitika ndezvoti the same person iye yokwaChikomba iye akabva atengesera uyu munhu. Ini ndakuuya muno ndakugara kuHarare. Ndikugara kuHarare ndokwandinongoshanda kwandiri. Asi kumba ndiriko. Ndini taxpayer ndobhadhara chibharo chamambo chenyu nechaishe. Ndiri kubvisa mari yacho yemusha wababa wangu.
urikubhadhara chibharo chamambo chibharo chaichi ndikureva kuti chandoedza kutaura ndechekuti rega nditaurise kudai ndikubhadhara mutero wepamba yaisiya mambo ndeyekanzu ndizvozvo chokwadi. Saka ndakasvika ndinoona munda uyu kauyu uyu ari kurima munda watakakura ini ndakaberekerwa kwakatambarara asi wana mai akanga wabva kunyanga kuma before takatourima munda iyoyo saka bvatora pisi yemunda yakurima chandinodai nenga wati pane judgment yakapiwa yes iripi judgment yacho ndeyandikudai tsamba yakanzi mai wakasvikana ndisi ndakauya nayo makasiyirana ndikwati makamusipo patasvikira pasapo patingerera dzimwe tsamba idzi taya nadzo idzi iyeyo wakabva asarana kunogwere saka munhu iyoyo futi ndiye akabva atengesera uyu wanhu same family iyoyo yakatengesera uyu ndakumbunza kuti munda wokurima ndowamai auta zvekutoda anisamba yakasiwa ndimaya ndikomatsikira ikosikumu ndakatichi judgment ukupa chikoro iyoyi zvatawa nemukomana iyi zvezvi zvakanga zvapera akawina ndiani wakazi ambodiwa kuti amborime mende yacho ngei okay then uyu akazotengeserwa ndiani akatengeserwa nemwana wamaiwa bafuti adosekesimukakuta ndamira pamberi pedera mamudasi yeisa ushando zvechokwadi ndikanyepa chabatwa mwari aribatsirwa ndiwo wakatengeserwa ndani ini zika ini deuteronomy ubenyu nzvimbo iyi ndakaitwa ndisekuru Chikomba. Sekuru wangu akandonipa nzvimbo ndopandikutogara ini isinotaura kuti wakapiwa ndisekuru wako sekuru wako wakakupa chinhu chisiri chake izvo zvandinoziva zvakaenda kuitika ndezvekuti ignorance is no defense wandipa nzvimbo iyoyo wandikuti wakapiwa ndichikomba wapiwa awa wakambotaura newera mbuya wangu akapanga kuva achitondipopotera Rini. which means kareka auya achitopopota iwo wakupopotera iwo wadii ndatambuya amuta kuti nini munotora mamwawayo amaiganwa nawo mamnarurima ko ndiani zvaungaurima pamda iwo wangosikafani kupa responsibility yekunovhunza kuna mai avo because iwewe ndiwe uri panzvimbo pasiri pako aiwa iwe ndiwe wakauya pawari aiwa usati aiwa because munda wawakapiwa iwewe munda wawakapiwa ndisekuru wako iwe hausi wasekuru wakoba haatauri nemunhu akaganana newe ataura nemunhu aripo munhu aripo ndiweka aripo pamunda ndiani saka iwewe izwa iwewe ndowaifanira kudzoka kune munhu akakupa kuti pane munhu auya panoshamwara achiti pawakandipa ndepake iye munhu iyeye uchi kutaura kuti gara kana kuti ibva ndakaita mistake Uchokere pangu kana ndakakupa pasiri pangu ndakazozviona ndatoya mari saka ndakutsvakira pangu kwete kuti kwete apo zvadaro nderabva vadzipura mabhanana angu vadzipura mabhanana angu pandaenda kumapurisa ndakati andadzipira mabhanana angu mapurisa bauya kuna mbuya
watambuya ndima bima bana rim komano wati tisadzipo asa makaita mosha yamakaita sime mabhanna emunhu masime mabhanna emunhu muhamaenda kwasabhuku mugadziso ina sabhuku pandatenda nempurise kwadzikwa mabhanana titori pamhiri pakaita pamhiri ndiri pamhiri mbuya wari pamhiri andati ande apo patunetsana mbuyo tikasa inga ndati ndazi dikumene negoronga iyi andapota dai mupurisa iyeyo akatoita dambudziko mupurisa haatongi mhosva basa remupurisa kusunga munhu akura mutemo saka inada wezi munhu aifanira kusungwa nemupurisa ndiwe nekuti ndiwe wanga wagara munda usiri wako aiwa izwa zvino zvatotisha tikubatsire iwo zvari kuramba pakauya mbuya uyu tati waifanira kunge wakaenda kune munhu akakupa akadii kuti ona shamwari paukandipa pane mbuya uya achiti akadedza kumba chikomba chikomba akati chii akati mbuya endeni vanhu takadaenda nevanhu iswaishe kumunda kwacho kupangidzana mugana vanhu vataenda navo vatu vachingwa chitonyora pasi poishe panga wasipo wakutonyora pasi mamira akaita ine amunotoratidza kuti kunyora pasi kwakazi mbuya wakazoti munda ndee mwana saka ayo izwa shamwari munda kuita wambuya wagara wemwana hazvina musiyano because uyu ndimaiwe uyu saka hazvina musiyano saka iwo wataurwa kuzi munda ngewe mwana wavo aita sei ko tsamba yanga yambotonga ndipei tsamba kati mira because is washamani there is no way munhu auya kuinspection ka aizoenda kovhunza uyu kuti wakapiwa wakapaona sei amira zvititaura ndati akauya kuinspection haana maruramiroba ekunovhunza uyu kuti land wakaiona kupi uzainozva because apa purpose yesecond inspection yanga iri chiyo paine judgment purpose yesecond inspection yanga iri yechii ipo paine judgment because judgment yakabuda yakataura kuti minda ngeani ngeyambuya saka awa vanhu vanga vachatumwa futi naishe chikomba wanga wakutumwa kodii futi iweyo kana yanga isina kupera wanga wakusima sei mabhanana inzwa chakakonzeresa kuti pazooneka kuti pane munhu apa munda inyaya yako yekusima mabhanana ndosaka wakazoziva kuti mumunda medu maane munhu because mune munhu ari kusima mabhanana ndokubva waenda kodzipura mabhanana ari kusimwa nemunhu wawasingazivi munda mavo ndokutanga kwechii ndokubhiuda kuita nyaya andikurwa iwewe uripoka wanga usikafaniri kuita argument neava bava anditi because iwewe wakapiwawo andizvo iwe waifanira kungodzoka kune munhu akakupa kuti uona shamwari pawakandipa apa mabhanana endatosima adzipirwa pandipe munhu pawakandipa anditi munhu iwe wokutaurira chokwadi kuti ndipe munhu kana pasi munhu asi mira asi kuonekwa toita chokwadi chacho chekuti munhu wako akakupaka anokunyepera izwa nhasi uripi aiwa inini koti inoyomira iyi inini ndimirire iye manje inini ndimirire iye inini manje ndichimirire iye because iwe wanga usitorina basa iwe dai wanga tononoka utori kunze wanga usina basa because munhu ane basa munhu akakupa ndiyo tikuda izvozvo aiwa saka ini ndomira izvozvo
Because kana asipo atina kwatokasa kuenda tingati waste time tichitaura newe kana asipo no buya izwa buya ini ndiye mtemo wedani kana asina kuya nhasi it's okay ndinopa second chance asakauya futi ndoita inonzi default judgment topa mutongo asipo then zvandikutaura zvaakatoita ka zvekukupa iwewe audziwa kuti hapasi pani pake akazvidza dare icontempt of court because pane decision iripo ruling iripo iye kokuenda kuita against that ruling atori nemwe mhosva besides yekukupa nzvimbo isiri yake atori nemwe futi yechipiri yekuzvidza dare saka chimboenda haimboti mire muri panze kana asina kuya toonana next week aiwa iyo shamari ane manyoka ndianogara kudhoo saga munhu wako Ndochipondora tete Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Ndochipondora tete